kunewe kiki hauna kana usati wabika unaenda nechenda kubasa usati wabika haunoisa mvura yekugeza wai uchida kunditaurira everyday chino ndogara ndichikuudza kuti ndenda kana wabika ndidyewo ndoda kugezawo ndasvika izvi futi wotanga kuzoita ndasvika panapa ndakaneta ndinoda kuti ndizorore kiki wai uchita zvinhu zvakadaro so zvimwe zvacho unofanira kutochimhondorova sha watichi unofanira kutochimhondorova unofanira kuziva mukadzi anorova sa unenge uchiita maone kuti ndikurove iwe unenge handitotoona kuti nditoita zvimwe zvinhu zvisiri izvozvo utoratidza kuti zvinotorovesa sa usimhondorova unofanira kuziva mukadzi anorova zvinhu zvisi zvautaurei chicho usiri kunzwisei baba soda kuti ndikurove problem unenge uchingocomplaina ndobasa saka unongocomplaina or izvi ungocomplaina kuti umhondorove kana unongomuka sha uchingocomplaina always hauna kana paunombo unongomuka uchingofuka unoenda kubasa umwe uchingocomplaina uchingopopota pota sina basa unomuka kana unoda ndiri kuti asiri izvona unoita uchindorova ndozvinzwisisa unofanira kutozvinzwisisa sha